tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimo tungamire tenzende tungamire semwana onyaradzwa zenyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzindi tungamire apo ndasvika nyanza mananda vondishisa andichienda zororo mira kune mwinga andinzwe imwi moti ndinokutumira. Kwazivai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference, the Seventh-day Adventist Church, pamwe chete namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ari kutiisira sign language. Fundisi, kwazivai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai. Toda kutenda nhasi paurukuro yedu tine musoro wenyaya unoti Mwari vanoshanda nenguva part 2. Ndizvo mufundisi. Right. Vateereri, hatisati tabva mubhuku raDaniel. Tiri kunyanya kutenderera pana Daniel 8, Daniel 9. Right. Saka tinoda kuti tikasike tapinda muchidzidzo chedu mufundisi. Tangai nekuerenga pana Daniel chapter 7 verse 23 kusvikira 25 kusvika pa 26. Daniel 7 verse 25 na 26. Uchataura mashoko okumhura okumusoro-soro, uchaparadza vatsvene, uye uchatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro. Ivo vachaiswa mumaoko ake kusvikira nguva imwe, nedzimwe nguva, nehafu yenguva. Asi kutonga kuchatanga. Vachabvisa simba rake kuti varipedze nokuriparadza kusvikira pakuguma. Toda kutenda. Ndima idzi takambodzidzidza. Zviri kuitika takatarisa kuuya kwaJesu, the second coming of Christ. Mwari akatiti verengai bhuku raDaniel pana Mateo chapter 24. Saka mubhuku raDaniel vateereri munopiwa nhoroondo yenyika ino madzimambo achiteedzana, but zvichitangirwa paumambo hweBhabhironi. Saka umambo hweBhabhironi uchiteedzana kudaro, waifana kuti hweBhabhironi ukapfuura, takazvidzidza kuna Daniel 2. Kobva kwauya hwechimfundisi, kwauya Medo-Persia, kwauya Greece, kwauya Roman Empire. But mukunopera kweRoman Empire muna Daniel chapter 7 yakabva yatsemuka ikaita madzimambo 10. Pa 10 ipapo pane akatanga achita unge wechi11 mumwe mambo akamera. But paaisimuka kuti akurumbire akadzura mamwe madzimambo 3. Akaaparadza. Ndobva kwabva kwasara kuine 7 pane 10 ekutanga. Neiye wechi8 akazosimuka. Yatinoti mazuva ano Europe iriko nhasi. Pakasara nyika dzaiti chimfundisi. Kwaiti Germany, koita Britain, koita France, koita Italy, koita Portugal, koita Spain neSwitzerland. Ndo 7 dzaive dzasara. Wechi8 wacho akazobuda ipapo anowanikwa futi kuEurope. Ndo kunenge nyaya yacho mafambira yaita. Saka paverenga mfundisi manje pari kunyanya kutsanangurwa ushehu hwakazouya huchiteerera Roman Empire. Auneine mamwe madzimambo 7 aya ari kunyanya kuteedzwa nechiprofita ndimambo wechi8 yaimirirwa nekarunyanga. Ndiye ari kunzi akaparadza vatsvene akachinja mitemo yaMwari. Ndo yakabuda muzvidzidzo zvakapfuura kuti ichechi yemakristu ndizvozvo yenge ane muzinda kuRome. Ndo yakaita zvese izvi. But pamazoverenga
pabva panzi chichatozomisa kuita kweumambo chechi yemakristu kuuya kwaJesu pachitanga rutongo. Saka zviri kunoti Babylon past kana mafamba nematerere. Babylon, Medo-Persia, Greece, Roman Empire, nechechi yemakristu. Pobva paita judgment. But hapasi kunoratidza kuti rutongo rwacho runotanga rii. Ndo pari kubva pabatsira Daniel chapter 8. Hatinzwe ichitaura zvimwe chete pamusoro pechechi yemakristu. Daniel chapter 8. Pastor vachativerengera kubva pavhesi ya23 kusvika pa25. Daniel 8 verse 23. Zvino panguva yokupedzisira youshe hwavo, kana vadariki vazadza chiyero chavo, mambo une chiso chine hasha, unoziva kuita namano akaipa uchamuka. Simba rake richava guru, asi hazvingaitwe nesimba rake chairo. Uchaparadza zvinoshamisa, asi uchafara pane zvose zvaanoita. Uchaparadza vane simba navanhu vatsvene. Zvino nokungwara kwake uchafambisa nhema noruoko rwake. Uchazvikudza mumwoyo make nokuparadza vazhinji vakafara zvavo. Uchamukiravo muchinda wamachinda, asi uchaputswa zvisingaitwe noruoko rwomunhu. Ndo pari kuburitswa semuumambo kana kuti Christian Church ichitsanangudzwa nemamwe mashoko futi kuna Daniel chapter 8. Ndo pari kunobuda ichitanga yataurwa huri umambo hunobatana neRoman Empire. But pari kunoratidza kuti Roman Empire yakabva yasiyira chimuti kune Christian Church. Yasiyirwa chimuti ndo iri kutsanangurwa zvese izvi. Saka zvinhu zvese izvi hazvisi zvinhu zvakanaka kumukristu izvi. Zvekufambiswa kwenhema, zvekumukira muchinda zvakaitwa neRoman Empire, kunyange yakazotambidza chimuti kuChristian Church. Saka pakabva pasara paine nyaya mfundisi, paionekwa muono, prophecy naDaniel. Pavaipa Daniel zvinhu izvi, vaida kudirecta Daniel kuti azive chiri kuvavarirwa naMwari kuti tibate. Saka Daniel aratidzwa zvakashamisika kuti umambo huri kusiyiwa huchiparadza chokwadi chaMwari kudai, zvambonyanyoita sei? Saka pakabva paita ngirozi dzaitaurirana. Kuita sekumuburitsira pachena. Iye achiona ngirozi ndobva dzakutaurira zvikati, nhai varume, izvi zviri kuitwa neumambo zvekuparadza chokwadi chaMwari, huchitsikirira chokwadi chese nekuparadza nzvimbo tsvene yaMwari nezvipiriso zvaMwari. Zvicharamba zvichisiwa zvakadai kusvika rini? Handiri mapabata manje. Saka pakabva papiwa minduro inotibatsira kuti tizive kuti rutongo runotanga rii mushure mekunge Christian Church yatanga kuita mabasa aya. Endai pana Daniel 8 vhesi ya13 na14. Daniel 8 vhesi ya13. Ipapo ndakanzwa mumwe mutsvene achitaura. Zvino mumwe mutsvene zvaakati kuna iye wakanga achitaura. Ko izvo zvakaratidzwa zvichasvika rini? Izvo zvechipiriso chinopiswa nokusingaperi, nokudarika kunoparadza, kuti nzvimbo tsvene nehondo zviregwe zvichitsikwa netsoka. Akati kwandiri, kusvikira madekwana namangwanani ane zviuru 2 namazana 3, ipapo nzvimbo tsvene ichanatswa. Saka mubvunzo rapa ndokuti naimi wedwe, muri kusiyirei umambo huchiparadza chipiriso chaKristu? Takazvidzidza kumashure kuti Kristu paakafa, iye akafira nyika yose, ropa rake rikadeuka. Paakamuka achienda kudenga, akanoita muprista wedu musanctuary iri kudenga. Ndiye anomiririra vanhu. But umambo huri kuratidzwa naDaniel huri kushora zvese izvozvo. Huri kuita kuti instead yekuti vanhu vareverere kuna Kristu, vari kudzidziswa zvekureverera kuvanhu, kunoreurura kumunhu. Chokwadi chese chaMwari, chekuchengeta mitemo yaMwari, kusanganisira weSabata. Umambo hwakanochinja zvese hukaparadza. Saka mubvunzo wangu wapo ndokuti nhai wedwe, zvataifana kuziva about Kristu nechipiriso chake nebasa guru riri kuitwa naKristu musanctuary, taakutadza nyika yese haichazvizive nengari yeumambo. Saka zvicharamba zvichisiwa zvakadaro kusvika rii? Manzwa pane mubvunzo wacho. Saka pakabva papindurwa zvikanzi aiwa zvichatora 2300 days. Muchiprofita ndochi ndo 2300 years. Ipapo nyaya idzi dzicharestowewa.
Saka manzwa chidzidzo tiri kuti Mwari anoshanda nenguva. Kuratidza kuti Mwari is aware vanhu vaMwari. Hakusi kuti zviri kungoitika. Ende hakusi kwekuti Mwari atadzirira. Ane mazana ainawo, nhema dzichifambiswa dzichitekeshera, basa raKristu ari musanctuary richidzimaidzwa, vanhu vachitadzisa kuti vazive mitemo yaMwari, zvese zvichidzimaidzwa. Mwari ari kuti aiwa, ndiri kuzviziva, chokwadi ichi chichafukunurwa, chichatanga kuiswa pachena kwapera 2300 years. Mamanzwa hazvirambe zvakadaro nekusingaperi. Vanhu vachapiwa mukana wokuti vazive chokwadi. Kunyange umambo hunova cheche yemaKristu hwadzimaidza zvese. Saka patauda kuti tichiona manje, Mwari ari kuita kunge atema nguva. Ameno mambozonere mfundi. Toda kuti tione vateereri kuti ndotsika yaMwari here, kuti pasiri kufamba zvakanaka kana kuti Mwari akatarisa ndudzi dzevanhu, ane kakuvatemera nguva here kaagara achitarisira zvimwe zvinhu kwavari. Ndo zvatoda kuti tione vanhu nevanhu, kusiyana kwavo ndudzi nendudzi. Ndo kaitiro kaMwari here kekuti dzimwe nguva achitoziva hake kuti nhema dzafamba, ane kakutemere kaanoita nguva achitarisira zvimwe zvinhu kuti zviitwe within matime limits. Saka muri kuti mimi vanhu vachirarama, paine zvavari kuita, zvingava zvakanaka kana zvakashata, Mwari anoseta here nguva kuti izvi zvichaitika kusvika pakati. Very good. Toda kuti Bhaibheri ritibatsire dzisave pfungwa dzedu dzekungotaura tiri mustudio. Verengai Genesis 6 verse ya 3. Genesis 6 verse 3. Ipapo Jehovha akati, mweya wangu haungarambi uchigara mumunhu nokusingaperi, zvaari wenyamavo hake. Naizvozvo mazuva ake achava makore ane 120. Nguva yaNoa vanhu vanga vakuita zvinosemesa Mwari. Mwari ndobva aona kuti ichi chimiro chakadai hachidi kusiyiwa chakadaro panyika. Mwari ndobva auya nezano rekuvaparadza. Asi asati avaparadza, akati ndakumbovapa 120 years. Dzenyasha. Grace period. Kureva kuti haana kuzongoti one day ndichavaparadza nemvura. Haana kuita zvekunge kungovhundukira ba. Akatoseta nguva kuti gandivape grace period ye 120 years. Vagadzirise. Haizi nyaya akangokaruka angofuma mumwe musi kuti vanhu anda kutovaparadza. Saka uri kuti rewo Kaston kuti tichirarama saizvozvo. Yes, pastor. Umwe neumwe Mwari anogona kutoti uyirega ndimpe makore akati, uyirega ndimpe makore. Ndizvozvo pastor. Ndizvozvo chaizvo. Ndozviri kutovavarirwa nehurukuro inei kuti tizoti Mwari anoshanda nenguva, even akatitarisa as individuals. Hatione imwe muenzaniso, Genesis 15 verse ya 13 nevhesi ya 16. Genesis 15 verse ya 13. Akati kuna Abrahama, uzive kwazvo kuti vana vako vachava vatorwa munyika isati iri yavo, vachava varanda vavo, vachatambudzwa makore ana 400. 16. Rudzi rwechina ruchadzokera pano, nokuti kusarurama kwavaAmori kuchigere kuzara. Abrahama ari kuudzwa naMwari kunzi vazukuru vako vachaenda kuEgypt for 400 years. Saka nyaya yekuenda kuEgypt hachizi chinhu kuna Mwari chakangoitika chisiri muzano rake. Ari kutotaura kuti vachanogara 400 years. Panopera 400 years, ndoda kumbopa mukana vari kuno kuKenani maAmorites, kuti pa 400 years idzi pamwe vanochinja. Kuri kwekuti havachinje, I know kuti pa 400 years vanenge vazadza kapu yezvivi zvavo. Muri kuona zano raina Mwari. Saka taurai. Ndiri kuona handisikuona vaAmori chete. Kune vaAmori vari kunzi tiri kuvapa makore esaya kuti ivo vasvike panogumira chiyero chavo. Uko vaEgypt vachipuwawo futi same period iyoyo kuti vadzidze kuvaIsraeri kuti Mwari anonamatwa sei. Ndizvo, nekuti vaIsraeri ndo vanga vakaitwa rudzi rwevadzidzisi, mateachers, kuti vatidzidzise kanamatirwo kanofanira kuitwani. Saka pavakaenda kuEgypt 400 years, dzaive 400 years uri mukana kuna Faro nevanhu vake kuti vazive Mwari. Ngatichionai panopera 400 years idzi kuti pane chakachinja here kuEgypt. Exodus 5 verse ya 2. Farao akati, Jehovha ndianiko kuti nditeerere inzwi rake, kuti nditendere vaIsraeri kuenda? Handimuzivi iye Jehovha, nene handingatendere vaIsraeri kuenda.
wasted time. Hey. Anafaro ndo vaitungamira maEgyptians. After 400 years, vaine mateachers. Vachiona kwavari vachikopa kuti kana matirwo kamwari kaifana kuitwa sei. Padza kupera 400 years dzichiti gedye, Farao mutungamiri wenyika yacho ari kutoshamisika kuti Mwari ndiani. Andimuziye. Akaramba kusvikira 400 years dzipere. Chinzwai matauriro anoita Bhaibheri richitaura chimiro ichi, kwete kuna Farao ega, but nenyika yacho yese yeEgypt. Kuna Jeremiah 46 verse 17. Jeremiah 46 verse 17. Vakadanidzirako vachiti, Farao mambo weIjipita iguhu zvaro, wakarega nguva yakatarwa ichipfuura. Taurai pastor, panonzwisa tsitsa. Panonzwisa urombo zveshuwa kuti ukanzi Farao kana zvichinzi iguhu zvaro, kureva kuti pakuyerwa hapana chiripo marara. Nemhaka yei akatambisa nguva nemikana yakanga akapiwa. How many years? 400 years. Mwari vanoshanda nenguva. Nemi pamuri kuteerera vateereri, hachisi chinhu chakanaka kuti Mwari even uchiri mupenyu anga atopedza newe kuti uri marara zvako. Pari kutaurwa nyaya ika vari kutoti marara because vari kutoona kuti exactly 400 years dzakutoti gedye, asi haasi kuziva nezvidzidzo zvese zviri kuitika izvi ugopedza gore ungori marara. Saka tatarisa maEgyptians nemaAmorites. Ngatichionai rumwe rudzi futi rwevana veIsraeri nevekubhabhironi. Jeremiah 25 verse 11. Jeremiah 25 verse 11. Nyika ino yose richava dongo nechishamiso. Marudzi awa achabatira mambo weBhabhironi makore ane 40. Mwari ari kutendera kuti vaIsraeri vagonova nhapwa kuBhabhironi. How many years? 70 years. Haana kungotendaiko ndichazofunga mako. Zvaive muzano raMwari zviine nguva. Hatichiverengai Jeremiah 29 verse 10. Jeremiah 29 verse 10. Yes, pastor. Nokuti zvanzi naJehovha, kana makore 40 apera, Bhabhironi ndichakushanyirai nokukusimbisirai shoko rangu rakanaka, ndichikudzoserai kunzvimbo ino. Saka pakapera 70 years vateereri, vana vaIsraeri vakwaJudha vangaenda kuBhabhironi vakabva vadzoka vachibvako. Zviri kureva kuti kudi paBhabhironi pastor? Zvira kuti Bhabhironi yakanga yapiwa mukanaka yekukopa kuna naDhanieri nana Shadrach kana matirwo kamwari wokudenga. But muchiona Bhabhironi yakazoparadzwa, havana kushandisa 70 years idzodzo. Mwari vanoshanda nenguva, even kwatiri individuals. Verengai Matthew 1 verse 17. Matthew 1 verse 17. Yes. Naizvozvo marudzi ose kubva kuna Abrahama kusvikira kuna David aiva marudzi ane 14. Kubva kuna David kusvikira pakutapwa Bhabhironi marudzi ane 14. Kubva pakutapwa Bhabhironi kusvikira kuna Jesu Kristu marudzi ane 14. Muri kuona here vateereri kuti tisingaise madheti nenguva zviri kuita kunge Mwari anoshanda nenguva. Nekuti zviri kunzi kubva pana sekuru Abrahamu tofamba kusvika pakauya mambo David, hanzi pane 14 generations. Tobva pana David kusvikira vana vekwaJudha pavakaenda kuutapwa kuBhabhironi, hanzi pane 14 generations. Kubvira pavakabva kuutapwa kuBhabhironi kuuya panguva yaJesu, hanzi pane 14 generations. Imi mamusi kuona here kuti Mwari ari kuita kunge anotori nekahurongwa kakarongeka kaari kudhila nenyika inoyi. Saka shuwa kana nesuwo Mwari anotipa mikana, anotiverengera nguva. Yes. Saka ngatishandisei nguva, ndo zvandiri kuona zviri kuramba zvichibuda. Exactly. Ngatishandisei nguva ateereri. Iye zvinezvi ngatimbonzwa kambo tuye toenderera mberi nechidzidzo. Samira maoko aJesu unobatsirwa zvekuti uchimusimbira uchazofara. Samira maoko nerudo rwake, samira maoko netsitsi, tarisa kudenga kumushahadzira maoko. Samira maoko aJesu unza matambudziko ako, mutoro unokuremera
achisiya zvese Mwari ane mutsa ane rudozve anoona zvese tsambira mawawo nerudo rwake samiranyi maoko nzitsitsi tarisa kudenga kumusha dzadzira majesu. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu Mwari Anoshanda Nenguva. Zvataona muchikamu chapfuura vateereri, tinoimba muri kunyorawo mavhesi aya, taona kuti Mwari vari kushanda nenguva munhoroondo dzebhaibheri. Chazoita kuti tisvike pachidzidzo ichi, mushure meRoman Empire, umambo hwakateera ndeichechi yemaKristu yakaonekwa muna Daniel ichivhiringidza basa raKristu. Ndobva paita mubvunzo wokuti zvicharamba zvichisiwa zvakadaro kusvika rii? Daniel 7 ikati pachaitwa rutongo, Daniel 8 ikati nzvimbo tsvene ichanatswa. Zvikanzi zvichagadziriswa rii? Zvikanzi panoda 2300 years. Saka ndopataona kuti kanga kasiri kekutanga kuti Mwari apota achipa nguva. Vanhu venguva yaNoa akavapa 120 years. MaAmorites aive muKenani vakapiwa 400 years. MaEgyptians akapiwa 400 years. VekuBhabhironi vakapiwa 70 years. Tauda kuona vaJudha vabva kuBhabhironi vane imwe nguva yavakapiwa here? Daniel 9 verse 24. Daniel 9 verse 24. Vhiki dzina 40 dzakatemerwa vanhu vako neguta rako dzvene, kupedzisa kudarika nokugumisa zvivi, nokuyananisira zvakaipa, nokuuyisa kururama kusingaperi, nokusimbisa zvakaratidzwa nouprofita, nokuzodza nzvimbo tsvene-tsvene. Vanhu vevaJudha vabva kuutapwa Daniel anamata, akabvaudzwa zvikanzi, aiwa, vaJudha hatina kuvakanganwa, tiri kuvapa 490 years. Dziri kubva papi 490 vateereri? Bhaibheri rati vhiki dzine 40 kureva 70 weeks. Saka tinodzichinja sei kuisa mumadays 70 weeks? Tinotaimusa 7 days dziri muvhiki na 70. Tobva taita 490 days. Right. Asi sezvamunoziva vateereri kuti mukudzidza kunoitwa chiprofita, zuva rimwe chete kana rikataurwa nezvaro chiri chiprofita rinomirira gore. Saka 490 days dzinobva dzaita 490 years dzakapiwa vanhu vevaJudha vatobva kuutapwa. Dzaive dzekuti vadii pasta? Mwari aipa kunge nyasha kana mukana kuvaJudha kuti vagadzirise vafambe sekudaidzwa kwavo. Right. Sevanhu vakanga vatsaurwa kuti vave vadzidzisi vekudzidzisa dzimwe ndudzi kana matirwo kaMwari. Saka sekunge here 490 years dzekuvapolisha, kunyatsovanatsa pabasa ravaiva sarudziro. Kana muchida pindai paprogram iyi toda kuiita within 490 years. Saka 490 years muchidzidzo chapfuura takaona kuti dzinotanga kuverengwa mugore rakapa mambo Atashasta chirevo kuna Ezra 7 ukoko. Gore racho raive chizvia pasi 457 BC. Saka ngatichionai kuti vakashandisa here mukana ivo vanhu vechiJudha. Verengai kuna Romans chapter 9 verse 3 kusvikira pavhesi ya5. PaRoma 9 vhesi ya3 kuenda pavhesi 5. Nokuti ndaida kuti ini ndimene ndive munhu wakatukwa, wakaparadzaniswa naKristu nokuda kwehama dzangu, ivo vorudzi rwangu panyama, ndivo vaIsraeri, kuva vana, nokubwinya nesungano, nokupiwa murayiro nokunamata Mwari, nezvipikirwa ndezvavo. Madzibaba ndeavo, naKristu wakabva kwavari panyama, uri pamusoro pavose. Mwari unokudzwa nokusingaperi. Amen. Muri kunzwa here zvekutaurwa naPauro? Ari kuti pandinotarisa nyaya yevaJudha inondirwadza. Hanzi chainondirwadzira ndechekuti ava vaJudha kutaura chokwadi ndo vatonyatsori vana vaAbhurahamu paropa chaipo. Ropa rinofamba mutsinga mavo. Ndo vakatambidzwa mitemo chaiyo.
iye ine gumiya ndovakadzidziswa nyaya dzekunamata ndobva vadzidziswa nyaya dzekunamata dzese dzesanctuary zvikanzi madzibaba ndeavo kureva ana Isaka vaiva tinotaura ana Jakobho nana Isaka ropa ravo chairo nderechijudha zvikanzi pamusoro peizvo zvika iye Jesu akabva kwavari. Jesu aive mujudha pastor manzwa here zvandata aitova mujudha panyama kudzinza rake ndo zvaaitova. But zvadaro manje inzwai chairwadza Pauro pana John 1:11. Yes, John 1:11. Yes. Wakauya kune zvake asi vanhu vake havana kumugamuchira. Riri kuti manje apo Jesu kunyangwa akaberekerwa mudzinza revaJudha. Right. Mudzinza macho maakaberekerwa imo vakamuramba havana kumugamuchira. Pamakore 490 aya vakapiwa aya ndo angatonzi naDaniel 9:24 toda kupedzisa nyaya yezvivi toda kugadzirisa zvinonzi kururama kuburikidza naJesu. Saka Jesu acho akatoya within makore iwayo but vakashandisa mukana here vanavo hanzi akauya kune vekwake asi havana kumugamuchira vakamuramba saka havana kushandisa mukana. Ndo zvakaoma kuti uchienda kuchechi Right. zvinhu zvese izvi zvodzidzwa asi wozviramba Right. uchitoenda kuchechi kuti ndo zvakaitwa nevaIsraeri ndizvozvo chaizvo unenge uchienda kuchechi asi woramba saka kusashandisa mukana kukuramba kushandisa mukana. Saka tikutsimbidzira vateereri Mwari uyu anoshanda nenguva. Shandisai nguva vateereri. Ngatichionai Jesu akuvaisira pachena kuti hamusi kushandisa nguva. Akataura nevakuru vevaJudha nemwe mufananidzo wevaFarise vaiita nyaya dzekutungamira kunamata pana Mateo 21. Ndoda kuti muverenge kubva vhesi 33 kusvika 36. Imi vateereri nyatsonzwai kamufananidzo kakapiwa naJesu aka achida kuvaratidza zveshuwa kuti pari kupera 490 years taakutochinja nyaya iyi yatanga tichingoita kunge tiri kukonzentreta pamuri tauda kutoitambanudza iende kune vakawanda. Verengai tinzwa Mateo 21:33. Inzwai mumwe mufananidzo. Mumwe munhu waivapo mwene weimba wakasima munda wake wemizambiringa akaukomba noruzhowa akachera pokusvinira mauri akavaka chirindo akaupa varimi ndokufamba rwendo. Nguva yezvibereko yakati yosvika akatuma varanda vake kuvarimi kundotora zvibereko zvake. Asi varimi vakabata varanda vake vakarova mumwe vakauraya mumwe vakataka mumwe namabwe. Akatumazve vamwe varanda vazhinji kunovo kutanga vakavaitira saizvozvo. Masvika pa 36. Manzwa here mufananidzo wevateereri. Hanzi paine mumwe murume anga aine orchard kana kuti purazi rake remizambiringa. Right. Ndobva atsvaga matenants toti kudii akatsvaga vashandi vanoshanda imomo. Saka zvaaitarisira muridzi wepurazi weploti aitarisira kuti panosvika nguva yekukohwa mazambiringa anofana kupota achipiwa zvawanikwa kumunda. Hanzi saka akatanga kutuma mumwe muranda kuti chimbodzokera kupurazi unopiwa zviriko. Hanzi pavakaona muranda uya vakamurova. Ndobva atumira mumwe pastor handobva wamurova. Ndobva aramba achitumira vamwe karuke vakutourayiwa varanda vaya nevanhu vaaisa kuti vashande mupurazi. Verengai tikondinye nemufananidzo pavhesi 37 usvike pavhesi 40. Mateo 21:37. Zvino pashure akatuma mwanakomana wake kwavari achiti, mwanakomana wangu vachava nehanya naye. Asi varimi vakati vachiona mwanakomana vakataurirana vachiti, uyu ndiye mugari wenhaka, uyai timuuraye titore nhaka yake. Zvino vakamubata vakamubudisa kunze kwomunda wemizambiringa vakamuuraya. Zvino kana mwene wemunda wemizambiringa achizouya, uchaiteiko navarimi vavo? Hanzi muridzi wepurazi ndobva ona kuti kamufananidzo kari kupiwa ateereri. Hanzi akazotuma mwana wake mukomana kuti enda kupurazi unoona kuti zviri kumbofamba sei uye nezvakohwewa uye nazvo. Hanzi vaive papurazi pavakaona mwanakomana wacho achiuya vakabva varangana zvikanzi iwi ndiye muridzi wepurazi rino, nhaka ino ndeyake, ngatimuuraye tibva tatora purazi racho rese. Saka pabva papera uri mubvunzo mufananidzo. Jesu aitotaura nevakuru vevaJudha ipapo zvikanzi nhaimwe vakuru vevaJudha muridzi wepurazi akazoenda aega kupurazi kuya
kufunga kwenyu anonoitei, kunobuda chakanaka here nevanhu vari kuita zvakadai vaakaisa mupurazi macho. Aitaura nevakuru vevajudha, ngatinzwe kuti vakapindura kuti kudii. Verengai tinzwe kubva pavhesi 41 kusvika pa43. Mateo 21. Yes. Vakati kwaari, uchaparadza kwazvo vanhu avo vakaipa, akaisa vamwe varimi mumunda womizambiringa, vachazomupa zvibereko nenguva dzazvo. Jesu akati kwavari, hamuna kutongorava here pamagwaro panoti, ibwe rakarashwa navavaki ndiro rakazova musoro wekona. Izvozvo zvakaitwa naShe zvinoshamisa pameso edu. Naizvozvo ndinoti kwamuri, muchatorerwa imi ushe hwaMwari, ukapiwa vanhu vanobereka zvibereko zvavo. Saka ari kutaura nevajudha avabvunza, zvika naimi kufunga kwenyu anosweta sei nevashandi vari papurazi. Saka varume vaya vatungamiriri vajudha vaivepo vakabva vapindura zvikanzi anongovabvisa akauyisa vamwe vashandi vanonyatsoita zvaanoda. Zvikanzi exactly ndo zviya zvakataurwa naIsaya kuti ibwe rakazvidzika iri munorishora, but ndo rinomisa imba kuti isvike. Ari kutoti kuvaIsraeri, muri kundishora inini. Ndini ibwe rinomisa chiIsraeri chenyu, chinamato chenyu. Sei muri kundiramba? Abva azotaura direct kwavari. Zvikanzi varume, kukuudzai chokwadi, umambo hwamamapiwa sematicha huchatorwa kubva kwamuri hupiwe kune vamwe. Saka panapa Mwari aitoburitsa pachena chaapira mufananidzo. Anga ari kuzviona kuti nguva yakaprofitwa naDhaniel ye490 years yanga yakunopera pasina shanduko kuvanhu vechiJudha. Saka ari kuvaisira pachena kuti zano rina Mwari ndo ramapindura mega, rekuti Mwari achachinja vashandi oisa vamwe vashandi. Saka kureva kuti vanhu vechiJudha Mwari havana kungoramba vari special people yaMwari nekusingaperi. Ndoda kuti pfungwa iyi ibatwe nevateereri. Yaitova nezano re490 years, failure of which Mwari anotsvaga vamwe vanoita basa rekuva vadzidzisi raakanga avatsaurira. Right. Chinzwai manje pavakaudzwa nyaya iyi pavhesi ya45 na46 vakaita sei pana Mateo 21 ipapo. Vaprista vakuru navaFarisi vakati vachinzwa mifananidzo yake, vakaziva kuti unovareva ivo. Zvino vakatsvaka kumubata, asi vakatya vanhu vazhinji nokuti vakanga vachiti muprofita. Vototsvaka kumuuraya futi. Vakatoziva kuti ari kurehwa apa ndisu. Because vineyard ka mundo wemizambiringa Isaiah 5:7 inoreva kuti imba yaIsraeri. Ivo ndo vaivatungamiri vanzi vabatsire rudzuru kuti vanyatsova vaticha anodzidzisa ndudzi dzese vhangeri. Saka pakanzi Mwari achakuchinjai oisa vamwe, akatoziva kuti zviri kurehwa neBhaibheri kuti Mwari aive nezano rekuzosudurudza vanhu vechiJudha, otora vamwe vasiri vechiJudha kuti vaite basa revhangeri. Saka muri kuona titoriwo mustudio. Izano raive naMwari rekuti uspecialness hwemaIsraelites, teererai vateereri, hwanga husiripo nekusingaperi, kuri kwekuti havasi kuteerera Mwari. Waive conditional kuti pa490 years ngavaburitse mafruits, ngapaite michero yekuratidza kuti vari kufamba muzano raMwari. Nekuti vakatadza kudaro Mwari aizopfekera vamwe muzano iroro. Saka chiverengai munzwe kuna Luka 19 vhesi ya41 kusvika pa44 inoti kudii? Luke 19 vhesi 41. Zvino wakati aswedera pedyo akaona guta, akachema pamusoro paro achiti, dai waiziva iwe zuva rino zvinhu zvingakupa rugare, asi zvino zvakavanzirwa meso ako, nokuti uchasvikirwa namazuva auchavakirwa nawo muchinjiziri navavengi vako. Vachakukomba nokukumanikidza pamativi ose. Vachakuparadzira pasi, iwe navana vako mukati mako. Havangaregi mukati mako ibwe rimwe riri pamusoro perimwe, nokuti hauna kuziva nguva yokushanyirwa kwako. Jesu akupinda muJerusarema kekupedzisira ari pamusoro pechikomo, achiona guta reJerusarema yanzi akachema. Ndo paakataura mashoko averengwa namufundisi zvikanzi, dai muri kuziva even nhasi zvinhu zvinoita kuti murambe muri guta rakanaka, but zviri kuramba
ndiri kuona pamberi apo Jerusarema uchizokomberedzwa nehondo ende uchiparadzwa nevanhu vari mukati muchipiswa nemoto. Hakuna dombo riri kuzosara riri pamusoro perimwe dombo. Aiprofita zvakaitika muna AD 70. Jerusarema parakaparadzwa naTitus, mukuru wehondo yevaRoma. Zvikanzi chakonzera kuti musvike pakuti muzoparadzwa imimi vanhu vechijudha, abva apa reason yacho pavhesi 44 hanzi nekuti hamuna kuziva nguva yekushanyirwa kwenyu. Kuti uku pastor kuti makatarirwa nguva. Yes. Imimi hamuzvizivi kuti nguva yedu iri kupera rini. Right. But chinokosha hakusi kuziva madhete ekupera kwenguva. Kuita zvinodiwa. Kuita zvinofanira kuitwa zvacho. Yes. Ati hamuna kuzviita. Yes. Saka nguva yenyu payakapera tsaona yakabva yakuwira. Iri kubva yatouya. And zveshuwawo Jerusarema nevanhu vaivemo vakaparadzwa muna AD 70 kwezenge kwakumberi hako. But nyaya yavo yakatodeterminwa vachiri mu 490 dzavanga vatemerwa naMwari. Ngatichingoona kupera kwakaita makore aya. Nekuti pastor kubva pana 457 BC ukaedhera 490 years dzinosvika pana AD 34. Okay. Ndauda kuti muverengere vateereri kuti chii chakaitwa chakaratidzwa nevaJudha kuti varamba vagumisa nguva yavo yenyasha. Verengai pana Acts 7 verse 58. Mabasa 7 verse 58. Vakamubudisira kunze kweguta ndokumutaka namabwe. Zvapupu zvikaisa nguo dzazvo patsoka dzejaya rainzi Sauro. Acts 8 verse 1 na 2. Sauro wakanga achitenda kuurawa kwake. Zvino nenguva iyo kereke yapaJerusarema yakatambudzwa zvikuru. Vakaparadzirwa vose kunyika yeJudhea neSamaria. Vakasara vaapostora bedzi. Varume vakarurama vakaviga Stefano vakamuchema zvikuru. Pavakauraya Stephen ndo pakabva panokwana 490 years dzekunyatsoradzwa kuti varamba. Jesu hongu vakamuuraya pakati pevhiki AD 31. Ndobva ambosiya dzimwe 3.5 years achiti vaapostora vakashinga kukwenenzvera vanhu vangaite nani. But vakabva vanyatsorambisisa kwakuuraya Stefani. Kubvira panguva iyoyo pastor, vhangeri sezvamaverenga rakabva ratepfenurwa kuti richiendawo kuvahedhen maGentiles. Ndo parakachitanga kufamba richienda pasi rese. Izvezvi ritoriwo mustudio pastor. Rakabva ratepfenurwa. Mwari ashanda nenguva nevaJudha asi zvaramba. Tombonzwa kamboka. Tino muchingamidza yavateereri tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Mwari vanoshanda nenguva. Toda kutenda muzvikamu zvapfuura taona Mwari vachishanda nendudzi zvichiratidza kuti Mwari vane nguva. Nguva yaNoa vakapiwa 120 years, vekuEgypt vakapiwa 400 years, maAmorites 400 years dzekukwenenzverwa kuti vazive Mwari. Babylon ikapiwa 70 years. Ndobva taona vaIsraeri vachibva kuBhabhironi vadzoka kumusha kwavo. Ndobva vatemerwa dzimwe 490 years dzekuti vakwenenzverwe pazano raMwari. Dzakasvika pakunopera muna AD 34 pasina kuita michero yaitarisirwa naMwari, kusvikira Mwari achitendera vhangeri kuti munhu wese anoda kutora mukana wekuva mudzidzisi weshoko raMwari nekurarama nekunamata zvinodiwa naMwari aite zvimwe chete. Saka tauda kutiona kuti mienzaniso yatatora mishoma. Ko in summary Mwari ane zano ripi nendudzi dzose?
mapabata zvakanaka kuti mangotora vaIjipti vaAmori vaBhabhironi vamwe vese nesuwo isusu vamwe vese ndopatauda kuenda kuti sezvo akachitendera vhangeri kuti tese tigonewo kuva vadzidzisi veshoko kana taita zvinodiwa naMwari. Ane zano ripi? Nekuti vamwe aita unga ari kuvatemera nguva. Kunouku kundudzi dzimwe dzese tiri kufanira kungorarama here kana kuti zvine nguva futi? Saka muenzaniso watoda kushandisa pastor ndewe Pauro paanga akuparidza achitenda kundudzi dzakasiyana. Kumwe kwacho kwaakasvika kuGreece, kuAthens, kwaitova nevanhu vaitoitawo kanamatiro kavo. Saka ane kuparidza kwaakavaitira kwatinoda kuti tingoti teedzei muchikamu chino. Kunowanikwa kuna mabasa 17. Verengai kubva pavhesi 16 kusvika pa20. Mabasa 17 verse 16. Yes. Zvino Pauro achakavagarira paAtene akanzwa shungu pamwoyo achiona kuti guta rizere nezvifananidzo. Naizvozvo akataurirana musinagoge navaJudha navainamata Mwari napadare zuva rimwe nerimwe navanosongana navakasongana navo. Zvino vamwe vakachenjera vavaEpikuro navaStoiko vakaita nharo naye. Vamwe vakati, ko uyu mutauri wezvisina maturo unoda kureveiko? Vamwezve vakati, unenge muparidzi wavamwari vasingazikamwe, nokuti wakavaparidzira Jesu nokumuka kwavakafa. Zvino vakamubata vakamuisa paAreopago vakati, ngatinzwevo kuti kudzidzisa uku kutsva kunotaurwa newe ndekweiko? Nokuti unoreva zvimwe zvinoshamisa panzeve dzedu. Naizvozvo tinoda kunzwa kuti zvinhu izvi ndezveiko. Paul ari paAthens akamirira shamwari dzakana Timoti nanaSirasi kuti vasvike. Hanzi paaitenderera muguta iri akanyatsoona kuti vanhu vaivemo vaiita zvekunamata. Nekuti aiona atari dzakanyorwa ipapo dzimwe dzakanzi kuna Mwari vasingazikanwa. Saka vaaisangana navo vese aibva atanga kudzidza navo vhangeri. Saka paaidzidza navo vhangeri muguta umaive nemapoka mairi akakurumbira vainzi vaStoiko nevaEpikuro vaive nemaitiro avo. Saka ndobva vamudedza zvikanzi iwe zvizvo unotaura iwewe, toda kuti timbokunzwa iwewe. Zvikanzi it's okay. Saka vane muzinda wavo mukuru waita unge horo yekupota muchinoita anenge madhibheti kuitira kuti ane pfungwa nyowani dziri kukurumbira mazuva iwayo dzinzikwe. Saka vakati uyu zvaanotaura asati azvinzwa. Saka aenda vakabva vamutarira zuva rekuti aendemo. Vainzi vaStoiko vaatereri iboka revanhu vaita, ndikati munhu anoita zvekunamata ndoti chii, ndoda vara rechirungu iri pastor ndisire mushona kuti men are religious. Kuti munhu wese ane kanamatiro kake. Saka vainzi vaStoiko vaive nedzidziso yekutenda kuti God is in everything, kuti chinhu chese pachiri chinogona kutove Mwari ukada kuchiyerisa. Kana ringave dombo kana mvura kana mombe kana nzou anogona kuve Mwari wako, anogona kuva. Ndo vaive vaStoiko avo. VaEpikuro manje vaitenda kuti Mwari ariko akazika. But vaiti asika akabva asiya nyika kuti chizvionerai, haasisiri involved nezviri kuitika panyika. Anotoshamisikawo mukasaita zvamuri kufungawo. Akangokusiyai makadaro kuti muchimaneja muchingozvionera hameno kwamunosvika. He is no longer involved. Ndo raive boka racho iri. But vaine kanenge kakunamatana. Saka vakamutarira zuva kuti toda kukunzwa. Ngatichinzwa paakapiwa zuva rekuparidza pana Acts 17 kubva pavhesi ya22 kusvika pa26. Mabasa 17 verse 22. Zvino Pauro amire pakati peAreopago akati, imi varume veAtene, pazvinhu zvose ndinoona kuti munonamata zvikuru. Yes. Nokuti ndakati ndichipfuura ndichicherechedza zvamunonamata, ndakawanawo aritari yakanyorwa kuna Mwari usingazikamwe. Zvino chamunonamata musingachizivi ndicho chandinokuparidzirai. Mwari wakasika nyika nezvose zviri mairi, iye tenzi wedenga napasi. Haagare mutemberi dzakaitwa namavoko, haashumirwi namaoko avanhu, saachinge achishayiwa chinhu,
zvaari yamene unopa vose upenyu nokufema nezvose. Wakaita marudzi ose avanhu achibva kuno mumwe chete kuti agare pose panyika, ambotara nguva dzavakatemerwa nemiganhu yokugara kwavo. Saka apiwa mukana ari kubva atanga zvikanzi varume imimi vepaAthens kutaura chokwadi ndaona munonamata. You are religious. Pastor, munomboziva kuti munhu wese ane kakunamata. Even imimi vateereri unogona kuva usingaende kuchechi, but pamwe paya pamune muchiti vari kumhepo mutione ndokanamatiro kako vakatungamira mutione muchidaro. Maybe chinoda kutongoitwa kwamuri vateerereka sezvakaita Pauro kuti tikwenenzverane tinyatsoziva chinoda kunamatwa nekanamatiro kanofanira kuitwa. But kutaura chokwadi vazhinji vedu vateereri we are religious, tine rimwe simba ratinobhilivha kuti ririko. Saka akabva atanga kuvaudza zvikanzi ndazviona kuti mune kakunamata. But pamune muchiti vari kumhepo muchiti kuna Mwari asingazikanwe paya zvikana Pauro chimirai ndikubatsirei kuti muzoti Mwari chaende upi. Ndobva avaudza zvikanzi Mwari chaye ndaakasika, anotipa kufamba, anotipa kufema, anotinaisira mvura. Iyeye ndiye Mwari manje akuvaisira pachena. Munoziva kuti pane dambudziko kunyanya munyika yatinogara pasi. Vanhu havasati vakuziva kuti anonaisa mvura ndiani. Kunyanya kune vanotungamira vanodaro unogona kuona vanoita mimwe mitambo mikwerera pachiri kuda kuti panyatsojekera vanhu vachiti pachikuda kuti pajeka. Zvika naPauro aiwa Mwari akasika ndiye anonamatwa, ndiye anonaisa mvura, ndiye anotipa upenyu. Pauro akabva enderera mberi zvikanzi kuwanda kwaita ndudzi panyika kuwanda hadzo asi dzakabva pamunhu wane Adamu. Ndiadamu ari kuvaparidzira manje zvikanzi Mwari yeyeye musafunga kuti haasisiri involved because veapikirioka vaifunga kuti akangosiya. Zvikanzi pamunoona mvura ichinaya mwaka wega paya muchifema kuratidza kuti ari involved, ari pakati pedu. Apedza kudaro manje zvikanzi asika ndudzi idzi dzakawanda kudaro nokuti toda kuona kuti Mwari ane zano ripi nendudzi. Ndobva aenderera mberi zvikanzi munomboziva here kuti ndudzi idzi Mwari akadzitemera miganhu nenzvimbo kwavanogara nenguva dzavo, idzo ndudzi idzi. Zvikanzi akavatemera miganhu nenguva. Amenoti mapadzwa irapo kurava kuti vanhu vamwe nevamwe kwavari kugara. Yes. Vanhu kana vachiti ino ndo nyika ndo nyika yana Dewa, ndo nyika yana Mziwa. Miganhu yavakatopiwa na miganhu yakatoitwa naMwari haisi problem bakuti kune kunonzi kuLibya, kune kunonzi kuChina nekuRussia. Haisi problem bakuti kune kunonzi kuMashonaland nekumaTebeleland. Haisi problem bakuti kune kunonzi kwaRusapi nekunonzi kuHwedza. Mwari ndiye akatema miganhu ipi iyoyo. But hanzi mukutema kwaakaita miganhu ndoda kuti muchinzwa kuti aida kuti zvidii. Verengai verse 25 na 26 kusvika pa verse 26 na 27 yamabasa 70. Wakaita marudzi ose avanhu achibva kuno mumwe chete kuti agare pose panyika, ambotara nguva dzavakatemerwa nemiganhu yokugara kwavo kuti vatsvake Mwari, zvimwe vamutsvangadzire vamuwane, kunyange asiri kure nomumwe wedu. Hanzi peposi yacho ina Mwari zano hombe rainaro kuti ndudzi dzese idzi dzitsvangadzire Mwari. Hanzi haasitori kureba, anowanika Mwari uyu. Muri munyika yenyu. Muri tori munyika yenyu. Vaepikirio vaita aenda ka. Haasisiri involved. Zvikanzi aiwa haasi kure sezvamunofunga. Wekuti tingoti ameno vari kumhepo ndiMwari anotowanika tikamutsvaga. Chiteererai apa pastor. Mukapabata ndoda kuti muzoudza vateereri pajeki. Hatione ndudzi dzekutanga. Mwari ndiye akatemera vaIjipita kwekugara. NevaAmori. Nevekubhabhironi. Asi mazvione roti akatendera vazukuru vaAbhurahamu kubva kuKenani vakaenda kuIjipti 400 years. Kuti vazive Mwari. VaIjipiti vamuwane. Ana Farao vakawesta nguva. Ndiye akatendera kuti ana Daniel, Shadrach, Meshach vaende kuBhabhironi 70 years kuti ana Nebukadnezar vatsvangadzire Mwari vadi vamuwane. Ndo zvaachiri kungoita nendudzi. Mukuidzwa nyaya choka. Saka pandinoda kuuya manje pane kutaura kunouya muvanhu
kwekuti haiwa zvechechi zvakaya nevarungu. Saka ndatanga ndapa maexample yekuti muone kuti kuBhabhiloni zvakatenda naDaniel, kuEgypt zvakatenda nana Jacob. Itori zano raMwari pastor nemuatereri varungu vacho vatouya nevhangeri kanenge kakutransfer vanhu kaya. Itaimi dzinenge dzakwana dzaMwari dzaari kutozwa kuti rudzuru pastage yavave ngavachiziva Mwari. Ndine maexample andinawo pastor. Pane murume ainzi Robert Morrison. Muna 1807 Robert Morrison ndiye akatanga kuenda nevhangeri iri ratiri kutaura muno mustudio, achienda naro kuChina. Manzwa here? Sezvaingoitwa vana Jacob vachienda kuEgypt, kuti vekuChina varinzwe. Kune mumwe murume futi ainzi William Carey. Muna 1793 ndiye akatanga kuenda nevhangeri kuIndia. Kuti vekuIndia vanzwewo. Mienzaniso yandingori nayo itorimo muhistory yekuti muatereri munogona kunozvitsvaga. Zvekuti munogona kutotsvaga mimwe mienzaniso inoenderana nekunharaunda kwamuri. Saka haisi nyaya yekuti ungabva wavhika muterero uchiti kwani tine maitiro ataita isu nana sekuru vedu, izvi zvazoya manje nananhingi. Ndo zviri kutaurwa neBhaibheri kunzi itori tsika yaMwari yekutemera ndudzi nendudzi miganhu nenguva. Chisai kuatereri, edzai kutsanangura pfungwa vatereri ndeyekuti vanhu ndudzi nendudzi, kana kuti madzinza, kana kuti dzimhuri, kana dzinyika, kana maindividual. Pane nguva dzinotarwa naMwari kuti uyu kauyu pagore rakati, mwedzi wakati, anofanira kusangana nanhingi kuti anzwe kuti ndiriko uye ndinonamatwa sei. Ndosaka muchiona kune imwe nzvimbo kunongotumirwa ticha kana umwe mupurisa anongotransferiwa nebasa kuti aende nechiedza ikoko. Kana umwe mukomana anouya ari webasa, kana musikana webasa sezvakaitwa kumba kwaNamani. Kana kuti Mwari achiona kuti zvinenge zviri kunonoka, anogona kungovhura chirongwa mustudio chekungoti makore matatu aya akateerana, ndoda kutaura nevanhu ava. Vamwe vagozvinzwa vari musango muchakasara, pakaredhiyo kari kuiswa bhatiri nesola. Mwari agotaura nevanhu vake, achiitira kuti vamuzive vateere chokwadi. Zvekuti vateere kana muri kunyatsonzwa uri kureika, hazvinyatsoratidze kuteerera Mwari kuti urambe uchiti zvevhangeri zvakaya nevarungu tine maitiro ataita. Patateedza nyika dzese idzi tatoona kuti vane zvavaita. Asi Mwari kana nguva yakwana ovatumira vanhu vanovadzidzisa. Saka kubvira vaJudha pakakwana nguva yavo, Mwari akatendera kuti vhangeri wese anoda kuteerera Mwari unogona kuvawo mudzidzisi wemuvakidzani wako. Saka ngatiteererei Mwari. Chiverengai vhesi 28 na29 pana mabasa 17. Vhesi 28. Nokuti maari tino upenyu tinofamba, tiripo sezvavakareva vamwe vanyori venziyo dzokwenyu vachiti, nokuti tiri rudzi rwakewo. Zvatiri rudzi rwaMwari, hatifaniri kuti umwari hwakafanana nendarama kana sirivheri kana ibwe, zvakavezwa noumhizha kana kuchenjera kwomunhu. Nguva yedu yakukwana vateereri. Hanzi saka kana taziva Mwari akasika ndiye anotipa kufamba nekudya. Pepe pataisiti vari kumhepo nemana samaita tarisai vana vakufamba. Bhaibheri rabva raisa pachena kati aiwa yeve nguva yekusaziva manje iyoyo. Anotipa kufamba nenzendo, even uchikwira ndege ndiye Mwari uyo akasika. Hapachada kuti vakatungamira vadzimu vachidaro. Zvikanzi chimwe futi zvamaziva, because muAthens vaive nemaidols hope. Zvikanzi chiregai kuitira Mwari uyu zvifananidzo. Haangaenzaniswe nezvinhu zvakadaro. Zvavakatofanotadza kandomubvunzo unenge uri kuti alright kuti zvavai zvatakaita zvese izvi tichipira mikwerera tichiuchira vadzimu. Verengai pavhesi 30 kusvika pa31 munzwe. Mabasa 7. Verengai inopindura mubvunzo. Naizvozvo Mwari wakarega hake kurangarira nguva dzokusaziva, asi zvino unorayira vanhu vose kwose kuti vatendeuke, nokuti wakatara zuva raachatonga nyika naro nokururama, nomurume waakagadza akasimbisa shoko iroro kuna vose pakumumutsa kuvakafa. Saka pabvunzwa namufundisi kuti ko zvataita kare tichiuchiriswa kuti usati wafamba rwendo waenda paguva wonoti mbuya ndaakumbofamba.
ndozvandaita mufundisi handisi kureva mwana ba ndadzokera kuchikoro kuboarding ndaenda pagwara mbuya ndakatorairwawo kudaro kuti ndonosvika ndoti mbuya ndakumboenda kuchikoro munditungamire. Saka pamubvunzo wamabvunza manje ndopari kunzi nebhaibheri Mwari anoregerera nguva yekusaziva. But akuchirayira munhu kwese kuti munhu achitendeuka. Zvikanzi nyaya iyi pairi kunedzaka ndoda kuti muone kuti Mwari anoshanda nenguva, because hanzi still akatara zuva raachatonga naro nyika. Kurodza nyaya haisi kungoenda up to infinity, ine nguva yainonoguma. Chiverengai vhesi 32 ndoda kuti muzoverenga vhesi redu rekupedzisira riri kuna zvakazarwa. Zvino vakati vachinzwa zvokumuka kwavakafa vamwe vakaseka, asi vamwe vakati tichazokunzwazve pamusoro paizvozvo. Because vaepikiriyoka vaiti Mwari akasiya nyika ukatongofa wafa. Saka pavakanzwa kunzi Mwari achatonga vanhu vese, yaive kwesini yayo ndeyekuti anogotonga vanhu vese seiko ana sekuru edu akafa. Saka ndobva wabva waudzwa kunzi aiwa kune zuva rerumuko riri mberi. Teerera ipapo ateereri, Mwari achatonga zuva rerumuko, vakafa vachatongwa, kune resurrection iri mberi. Saka kana nyaya yakamira yakadaro kundudzi nendudzi, mafamilies nemaindividuals, ngatishandisei nguva. Vaverengerei zvakazarurwa pastor. Zvakazarurwa chapter 14 verse 6 na 7 ndo vhesi redu rekupedzisira. Zvino ndakaona mumwe mutumwa achibhururuka pakati pedenga aine vhangeri isingaperi, kuti aiparidzire vanogara panyika namarudzi ose nendudzi dzose nendimi dzose navanhu vose. Akati neinzwi guru, ityai Mwari mumurumbidzei, nokuti nguva yake yokutonga yasvika. Namatai iye wakasika denga nenyika negungwa namatsime emvura. Ngatinamatei Mwari, nguva yekutonga iri kutonzi yasvika. Ngatinamatei munhu akasika. Panogona kudaro paine vane mibvunzo pachidzidzo chataita, kana pasina kunyatsa kukujekerai. Imwe nzira inyore yekubatsirika, munogona kutsvaga vanopinda sangano rema Seventh Day Adventist, moenda nemubvunzo wenyu kwavari, vanogona kukubatsirai kana kuti vanogona kuziva kwekuenda nemubvunzo wenyu. Kuri kwekuti hazvina kukwanisika kudaro, munogona kushandisa nhare dzatinoshandisa kuno kustudio, dzandaa kudeedzera nedzichadeedzerwa namufundisi. Dzinyorei pasi, mouya mibvunzo yenyu inogona kuya iri WhatsApp, SMS kana kutochaya nhare chaiko. Dzinoti idzo 0775 460 175, 0775 460 175, kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Plus ipapo mufundisi vakurudzirei vanokwanisa kuwana bhuku riya. Pane bhuku rakanzi Daniel Reveals the Future, rakanyorwa naRobert Wayland. Mukabvunza vanopinda Seventh Day Adventist Church kumaraini kwamuri ikoko, vanokuudzai kuti munoriwana sei bhuku irori. Mune zvimwe zvakawanda zvatisingagoni kutaura tiri muno mustudio. Zvakare zvidzidzo zvese zvataita izvi zvakutosvika more than 100 zvinowanikwa paYouTube. Tsvakai paYouTube Pastor Rwodzi, Pastor Betera kana kuti Second Coming of Christ. Zviripo zvidzidzo izvozvo. Mwari ave nemi, tisangane muchikamu chinotevera. Tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwigende ndimwimo tungamire tenzende tungamire semana onyaradzwa unganyara nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzini tungamire apo ndasvika nyanza mananda ondishisa